Tiri kufamba. This call is being recorded. Amen. Kune vatanga kupinda nesu nhasi, tiri kufamba nehurongwa hwekuverenga Bhaibheri redu rese kubvira parinotanga kuna Genesis kusvika parinonoperera kuna Revelations mugore rino ra2026. Patiri kuriverenga pamwe chete seboka kana kuti segroup rino, tinenge tichisangana maThursday tichipakurirana, tichinyeurirana zvinhu zvatinokwanisa kuita zvinotibatsira kuti tirinzwisise nenzira yakadzika. Tinotora semukana uno kusheya senge nhasi Mwari vakandibatsira. Ndoda kuti lesson yangu itore nguva diki diki so that tinoopenawo the line kuti vamwe vasheye zviri kuvabatsira, zviri kuvashandira, mibvunzo yavainayo, kuitira kuti tese tibatsirikane, tese tikwanise kukura uye tive nehukama hwakasimba naMwari. Amen and amen. Haleluya. Takati chikonzero chedu chatiri kuzviitira kuti tive neruzivo rwakanyanya pamusoro paMwari, kuti tive nehukama hwakadzika dzika naMwari watinonamata. Hatisi kuda kunamata Mwari watinonzwa nezvake, tiri kuda kunamata Mwari watinoziva, Mwari watinoshamwaridzana naye, sezvakanga zviri kutaurwa nevakararama before isusu, sezvanga zviri kutaurwa naJob, anove iye watiri kustudya right now. Mulesson yedu yanhasi taakupedzisa bhuku raJob. Kune vari kufambirana neni vari kushandisa chronological order, chronological Bible, this week kune mabhaibheri mazhinji ndo patiri kupedza the book of Job. Then next week taakudzokera kune chimwe chidimbu chasara chemubhuku raGenesis. Ndichatanga on a light note. Nhasi pandanga ndiri kuverenga shoko raMwari, munoziva, ndaseka, ndaita mufaro wekuti Mwari vanoshamisa. Nhasi ndaona kufanana kwaMwari nana mai vedu in a way that I had not seen before. Ndabva ndarangaridzwa patanga tiri vadiki tichikura, wainzwa dzimwe nguva amai vachiti, "Ndasiya ndaburitsa muriwo, zvauriwe ubike wese," kana kuti vaitaura chimwe chinhu chaunoziva kuti hazvisirizvo zviri kurehwa. Vaigona kuti, "Ah, ndimi ka vana mai vepamba pano, munotomuka nguva dzamada, regai tikuigirei chikafu." Iwe kana uri mwana waitoziva kuti, "Hii, nhasi ndapisira, ndanonoka kumuka. Hakusi kuti amai vandisimudza kundiisa pachigaro chekuti ndina amai, hakusi kuti vari kundipa chikafu nekuti she's honoring me. Vari kutoratidza kuti handina kuva respectful, handina kuvaremekedza kuburikidza nenguva dzavamuka." Saka iyi feeling yandiratidzira kuti dzimweni dzenguva Mwari vanotobvunza kuti, God can be sarcastic. Pane nguva dzavanototibvunzawo mubvunzo simbi. Ndichashare with you mascriptures two andirangaridza amai vangu and those memories, ndichiona conversation yakanga iri kuitika pakati paJob naMwari. Nepamusana penguva ndichaaverenga ndirini, ndozokumbira muverengi vedu kuti azotiverengera mamwe mascriptures kumberi. Job 38 verse 5 in Shona rinoti, "Ndianiko akatara muganhu yacho?" Apa Mwari vaitaura about the foundation yenyika payakasikwa. Vari kubvunza Job, vobva vati kuna Job, "Zviro kwazvo unozviziva. Ndianiko akaiyera nerwodzi?" Rechirungu rinoti, "Who marked off its dimensions? Surely you know." Job ndiye ari kurehwa kunzi "surely you know". Ndobva ndaverenga zvakare Job 38 verse 21. Mwari vachitaura naye, vanobva vati kuna Job, "Surely you know, for you were already born, you have lived so many years." ReShona rinobva rati, "Zviro kwazvo unoziva, nokuti wakanga wakaberekwa kare," zvikureva paisikwa nyika apa, "wararama makore mazhinji kwazvo." Mwari vakanga vari kutaura naJobhu ne, I think pachiShona tinoti nyaudzosingwi, if not pachirungu tiri kungoti sarcastically. Vaida kungomuratidza kuti, "Job mwanangu, zvininipise, zvaunoziva zvishoma shoma, ndiri Mwari wako." Pandakasika nyika, iwe wanga usipo. You can never understand all those things zvauri kundibvunza, o mibvunzo yese yauri kuda kunzwisisa. Ndiri Mwari who is mighty. Amen and amen. Amen. Saka chinhu chandinogona kushiya nemi, despite kuti pane dzimwe nguva when God can speak sarcastically sezvataona, ndechekuti patinoverenga Bhaibheri redu, we need to pay attention to context, kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ukangonosvika wobva kuti, "Nhasi scripture yandiri kuverenga iJob 38 verse 5 and I'm going to meditate on it," uchafamba uchiverenga zuva rese uchiti Job akanga aripo pakasikwa nyika, ndiye aitoimezha naMwari. But that's not true. Handicho chokwadi. Mwari vazvitaura kabisira. Saka we need to pay attention to punctuation inoshandiswa muBhaibheri kana pachitaurwa, as well as the context. Mwari vari mubatsiri wedu, zvichatibatsira pakuvanzwisisa. Amen. Amen. Mascriptures edu anhasi tichawana from three masections. Tine three maBible verses atichatanga nawo. Ndichakumbira muverengi vedu, kana aripo, ativerengerewo. Ndichakumbira kuverengerwa Job 1 verse 3, ndobva ndazoverengerwa Job 42, actually Job 42 verse 10, mobva majamba, mobva maenda paverse 12. Job 1 3, then Job 42 verse 10 neverse 12. Hallelujah. Amen. Job chapter 1, verse 3. Sore shoko unoti Satani anoedza Jobhu. Job, verse 3. Uye akanga ane zviuru zvinomwe zvehwai, zviuru 3 zvengamera, 500 emadhongosi, 500 amadhongikadzi nevaranda vazhinji kwazvo. Saka murume uyu akanga ari munhu mukuru kwazvo kukunda vamwe vanhu vose vokumabvazuva. Haleluya. Amen. Toenda paJob 42, 42 verse 10 ne12. Musoro yeshoko unoti magumo. Verse 10: Zvino kuzoti Jobho apedza kunamatira shamwari dzake dziya nhatu, Tenzi akazomudzorerazve upfumi huya, akazopfuma kakapetwa kaviri kupfuura zvaakanga anazvo pakutanga. Then verse 12 yekupedzisira inoti, Tenzi akakomborera mazuva okugumisira oupenyu hwaJobho kudarika zvaakanga amboita pakutanga. Jobho akazova nezviuru 14 zvehwai, nezviuru 6 zvengamera, nezviuru 2 zvemombe, nechiuru chimwe chete chemadhongi. Ngaakomborerwe mashoko aTenzi anopera pano masikati ano. Aleluya. Amen. Amen. Mazvita enyu, mama, nekuverenga kwakanakisa. Amen. Mwari werugare akuitirei zvakanaka. Amen and amen. Amen. Ndicharamba ndichizvisimbisa, vadikani, kuti patiri kuverenga Bhaibheri redu, tiri kuverenga nyaya yedu iri kuflowa. Inyaya ine continuation yekwatiri kubva. Kana tikatanga kuverenga nyaya yaJob, tobva taenda paJob 42, tobva taverenga pavhesi 10, tobva tanzi, "A, Mwari vakati kuna Jobhu, chinamatira shamwari dzako idzi dzakakutadzira, ndichakukomborera. Ndakukomborera, ndichadzosera zvose zvawakanga warasikirwa kairi." Tikaverenga vhesi 10 nevhesi 12, tikasabatanidza nekumashure kwatabva, tinosiva o tinojambwa nezvinhu zvakawanda. Amen, vana vaMwari. Amen. Pataverenga kuna Job 1, summary yacho yanga iri kuti, ndichataura ndichishandisa nemazwi eEnglish ari easier kwandiri pakutaura mhuka dzaanga inadzo. Zviri kunzi Jobho asati arohwa neshamhu yaSatani, akanga aine hwai kana kuti sheep 40, akanga aine hwai 7000, akanga aine 3000 camel, akanga aine 500 yoke of oxen ne500 donkeys, pamwe chete dzobva dzaita 1000. Akanga aine vana 10, 7 sons. and three daughters. Pamusoro pazvo, ndiye akanga ari murume mukurukuru in the East kuburikidza neupfumi hwaakanga ainawo uye even nembiri yaaive nayo. Aive murume akaropafadzwa, a man of wisdom who was noble and honorable pakati pevanhu vaaigara navo. Shoko raMwari robva razoti mushure mekunge apera kuedzwa, Mwari vazotaura naye in that storm, vazotaurawo zvakare neshamwari dzake. Vachitaura, pakanga pasina kumira zvakanaka. Vachizoudza shamwari kuti, "Mandikanganisira imimi kudarika muranda wangu Jobhu. Jobhu anotondiziva kudarika imi zvamunoita, nekuti ndakakutsamwirai kuburikidza nezvamaitaura pamusoro pangu. Jobhu muranda wangu ndiye wandakuda kuti akunamatirei imimi. Kana anamata, ndichakuregererai kuburikidza kwekutambira munamato waachaisa." Zvinonzi Mwari vanoti Jobhu anamata, vanomuropafadza, vomudzosera upfumi hwaaive nahwo hwapetwa kairi. Saka pekutanga Jobhu aiva nehwai 7000. Shoko raMwari robva rataura kuti aropafadzwa, akabva aita 14,000. Akanga aine ngamera 6000 camel, Mwari vanomuropafadza zvakare. Akanga aine 3000 camel, Mwari vomuropafadza, dzoita 6000. Madhongi aiva ne1000 in total, aropafadzwa, anobva aita 2000. Tobva tasvika pavana, zvonzi akanga aine seven sons and three daughters. Shoko raMwari robva radzoka roti akabva aropafadzwa, akaita seven sons and three daughters. Ko zvimwe izvi ingawani zvamultiplied by two? Ko sei kuvana tisiri kunzi Jobhu akabva apiwa 14 sons and six daughters? Shoko raMwari, vadikani, hatiriverenge senge tiri kuverenga Bhaibheri. Mukaona raakutanga kudzika nezvinhu, richidzika nazvo, dzimweni dzenguva mazwi akutaurwa evana kuti nhingi akabva azvara nhingi, nhingi akazvara zvakati, zvine chinangwa. Kune zvinhu zvatiri kuda kudzidziswa naMwari zvinoita sezvakawanda, asi zvine chinangwa mukati meupenyu hwedu. According to mastudies and evidence dziriko, Jobhu haana kupiwa vana vakapetwa kairi nekuti he never lost vana vake in the beginning. Vana ava havana kufa pamberi paMwari, they are still alive. Kune mutendi anomira panache anoziva kuti zvinorevei. Zvinoreva zvinhu zviviri. Number one, tinogona kuti vana ava, nekuti baba vavo vaivanamatira vachipa zvibayiro on their behalf, they were righteous before God. Panyama vakafa, asi pamweya havana, they are alive. Saka panga pasina need yekuti vareplacwe. Mwari akazongowedzera 10 more kuti vana vaJobho vachiita 20 in total. Job haana kurasikirwa nevana, vakangotungamira. Kune vamwe vatendi vanouyawo neanother version, vanoona kuti tinogona kuti vana Job anga aine vana 10, asi isusu tiri vana vaMwari, hatiti vana ndevedu, vana ndevamwari. We are just stewards. So God had blessed Job to be a steward, okuva munhu ari in charge of vana 10, and God is giving him again ava vana 10 to be a steward to them as well. Asi mhuka, zvipfuyo, maplants, isu takapiwa, we can own them, we have dominion over those things, asi pavana vaMwari we are steward. Saka we are stewards. Saka shoko raMwari harinyepi. He was still blessed 10 times, he was still blessed two times, zvakaropafadzwa or zvakapetwa kairi. In other words, this is also an assurance kuna Job kuti vana vauinavo havana kurasika, vana Mwari. Amen and amen. Saka patinoverenga shoko redu, ngatiriverengei mbichana mbichana, tichibata pane zvinhu zvinoita sezviri kudzokorodzwa o zviri kubva zvanyanya kudzika dzika nemukati, nekuti imomo mukudzika dzika nazvo, Mwari vari kutidzidzisa something. Ndichakumbirawo kuti vaise phone pamute. Pamusoroi, pane vari kutaura. Please, isai phone pamute. Mazvita, enderei mberi sisi. Zvakanakai, mazviita henyu. Nhasi handisi kuda kunyanya kudzika dzika ndichiparidza. Ndinofeela kuti we have so many opportunities dzekuti tichaparidzirana neshoko raMwari, asi the two tips that I wanted to share with you pakuriverenga, number one, ngatitei pay attention to the context nemapunctuation marks akaiswa. Pane shoko ratinenge tiri kuverenga zvakakosha. Number two, zvikaita senge zvaakudzokorodza kuti ndakambozviverenga kuye, izvi zvaita sezvadzokorodzwa exactly as it is, ngatiisei focus yakanyanya kuti tione kuti difference iri papi. Tinoona zvinhu zvakavanzika. Amen and amen. Tichisvika kumagumo kwebhuku raJob nhasi, ndinoda kusheya nemi zvinhu zvishoma shoma zvandaona inini, or rather zvandinoti this time around pandiri kudzokorodza kuverenga bhuku raJob, this is what the Lord was showing me kuti ivo ndiani. Takanga tiri kutaura masvondo adarika kuti patiri kuriverenga shoko raMwari, hatisi kuzvitsvaga mubhuku, hatisi kutsvaga justification yezvivi zvedu o mararamiro edu muBhaibheri. Tiri kuriverenga kuti tizive kuti Mwari ndiani. Tiri kuita kuti verenga kuti tinzwisise ukama hwatingakwanise kuita isusu naMwari. Saka ndichasheya zvinhu zvandanga ndiri kurangaridzwa nhasi naMwari about who He is saMwari wangu. Chinhu chekutanga chandarangaridzwa muzuva ranhasi ndechekuti Mwari ndiMwari vanoropafadza. He is God who restores. Sezvatanga tiri kutaura minutes mashoma shoma adarika, Job akasvika pekuti akapererwa o akarasikirwa nezvese zvaangainazvo, akasara ari munhu. Asi panguva yakafanira Mwari vakamuropafadza zvakare, akava nevana, akava nezvipfuyo, akava neimba, akava nevashandi. Vadikani, tine maseasons atinogona kuita go through mukati meupenyu hwedu ekurasikirwa. Tine nguva dzatichasangana nokubirwa, nekushaya mabasa, kurasikirwa nevana, kurasikirwa nevabereki, kurasikirwa nezvinhu zvakawanda. Dzimweni dzenguva wakaipa ariye atouya kuzoba mukati mekurarama kwedu. Asi kuburikidza nenyaya yandaverenga mubhuku raJob, Mwari vanga vari kuriratidzira kuti He is God who restores. NdiMwari vanodzoseredza kune zvinenge zvabiwa newakaipa. Chimwe chezvinhu zvandanga ndiri kurakaridzwa naMwari muzuva ranhasi kuti Mwari watinonamata, anove Mwari mupenyu, ndiMwari vanomutsa ukama. He is God who restores marelationships. Kana manga muri kuverenga neni kubva muna Job, bhuku raJob, muchaona kuti muJob, pana Job 19 verse 14, ndichangoriverenga nechirungu chete kuitira nguva dzedu. Job 19 verse 14, Job anenge ari kurwadziwa, anosvika paanenge achitaura achiti, "My relatives have failed me, my close friends have forgotten me." Hama dzangu dzandirasa, shamwari dzangu dziya dzandaitamba nadzo, ndichidyidzana nadzo, dzandikanganwa. Obva aenderera mberi paJob 19 verse 15, obva ati, "Those who live in my house have counted me as a stranger. I'm a foreigner in their eyes." Job akanga ari kusvika pakurwadziwa kuti vashandi vangu vandaibata zvakanaka, ndichivabata sehama, iko zvino vakunditarisa semutorwa. Ndatova munhu wavasingazive, a foreigner in their eyes. Handisisina kana munhu achandicheuka, handichina kana munhu ari kumira neni. I have no one in my side, on my side. Panguva iyoyo Job akanga ari kurwadziwa, achifeela kuti asiyiwa ega, arasirirwa nehama, arasirirwa neshamwari, arasirirwa even nevashandi vakanga vasurvivha from maaccident or tsaona dzakanga dzamurwira. Pane imwe nguva chaiyo mukadzi wake akamurasa. Pamusoro zvakare, Pastor Joseph. Vadikani, ndokumbira tese tiise mafoni pamute. Pane vari kubata bata zviri kukanganisa kudzidziswa kuri kuitwa. Ndinokumbira kuti tese tiise mafoni edu pamute, tirege kubata bata nekutaura zvinokanganisa mutauro. Ndapota hangu, isai mafoni pamute. Endererai mberi, Pastor Jose. Hanoti vari kuchinzwa here vari kubata bata yacho? Zvakanaka. I think havasi kuchinzwa, asi zvakanaka zvakadaro, tinoenderera mberi. Job anosvika paanofila kuti mudzimai wake haasisiri kufambirana naye. Munoziva, pane pamwe pekuti kana zvarwadza, as long as your partner, mumwe wako ainewe, unofila kuti we can conquer the world tiri two. Asi mukadzi wacho pane paanosvika pekuti, "Baba, madi henyu matuka Mwari, mafa." Pane paanosvika in a season of solitude, kunatsoona kuti pano ndava ndega, ndini naMwari. Vanhu vese vasiri kumuona, vanhu vasisiri kumucheuka, pasisina ari kumunzwira tsitsi. Vadikani, ndiri kutaura kuti Job akasvika pane nguva yekuti shamwari dzake dzakanga dzauya chiti dzauya kuzomuona nekumunyaradza, havana kana one day ravakamunamatira. They did not intercede for him. Vakanga vari kutomushora, kutomublama kuti, "Iwewe Job, imhosva yako." Ari pakati pekurwadziwa, vaitomudza kuti, "No, hakuna munhu akanaka anoita matambudziko ari kusangana nawo. Wakatadzira Mwari iwewe, ndosaka uri kurwadziwa kudai." Vaitomudza kuti, "Nevana vako iwewe vanofanira kunge vakatadzira Mwari, ndosaka uri kutambudzika kudai." Nekuti ivo vaibhilivha kuti munyika yatinorarama zvinhu zvakanaka zvinoitika kune avo vanotenda kuna Mwari, vanofamba naMwari. Zvakashata ipunishment kubva kuna Mwari. Saka panguva yekurwadziwa akanga ari kutowedzerwa marwadzo nevanhu vamusiya neavo vaitomunyomba. Asi patinoenderera mberi neBhaibheri, Job 42 verse 11 inobva yataura. Ndichaiverenga nechirungu chete nepamusana penguva. Nhasi ndoda kukasika kupedza. Job 42:11 in English inoti, all, ndoda kupadzokorodza, "All his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house." Ko vaimbovepiko mabrothers awa nemasisters awa paakanga achirwara? Ko vamwe vanhu vese ava kuchizouya vachidya mumba make vaivepiko? Pazvinenge zvakaoma, vadikani, tinogona kusara tiri tega, asi kudenga kuna Mwari mupenyu anogadzirisa marelationships panguva yakafanira. Haumbosara uri wega. He will restore, vanogadzirisa ukama ihwohwo panyowani. Shoko raMwari rinoenderera richiti mabrothers ake nemasisters ake nevamwe vanhu vese vaisimbodyidzana navo before, they comforted him and consoled him over matambudziko aakanga asangana nawo mumba make Job. Hanzi, "They each came with a piece of silver and a gold ring." Vakatozouya vachitomunyaradza, vachimusimbisa. Panguva yakafanira Mwari vakagadzirisa marelationships. Vadikani, I am reminded kuti Mwari watinonamata ndiMwari wekuti nyange nhasi usiri kutaudzana namai kana nababa wako, panguva yakafanira vachazvigadzirisa Mwari. Nhasi unogona kunge usiri kutaudzana nemainlaws, usiri kutaudzana nemasiblings, kudenga kuna Mwari asingasiye marelationships akangoparara. NdiMwari vanozvigona, ndiMwari vanozvigadzirisa. Havambotisiye tichingorarama tiri tega. He fights on our behalf. Mwari wananga ndiri kuverenga nezvake, Mwari wemuna Job, ndiMwari anochenesa vana vake. He is God who vindicates you. He is God who vindicates me. Panguva yakafanira Mwari vanotaura through the storm, vachiudza varume vaya, shamwari dzaJob dzaimuti ndiwe wakakanganisa, vachimublema, vachimushora, vachimunyomba. Mwari vanotaura kuti, "Job muranda wangu akataura zvakanaka pamusoro pangu kudarika imimi mese. Iye ndiye angatopa munamato wandinogamuchira kuti ndisarambe ndakakuitirai hasha." Vadikani, tinogona kupfuura nepanorwadza, nepanorema, tigopomerwa mhosva dzatisina kumboita, tigodzingwa mabasa emhosva dzatisina kupara, kugofamba makuhwa nenyaya dzekunyepa in our families dzezvinhu zvatinonzi takaita tisina kuita. Asi kudenga kuna Mwari ari watiri kuona muna Jobho, anotichenesa, anochenesa vana vake nenzira yake panguva yakafanira. Chimwe chatadzidza nhasi kubva kuna Job 42 changa chiri chekuti urwere nekutambudzika kunouya mukati meupenyu hwedu haisi a sign yekuti ipunishment kubva kuna Mwari. Ndichazvitaura nechirungu kuti zvibude zvakanatsonaka, zvisarasika in translation. Our sickness, our suffering And maseasons of solitude atinoita go through are not always a result of our sin. Zvechokwadi, pane dzimwe nguva dzekuti zvinhu zvakashata zvinoitika mukati meupenyu hwedu kuburikidza kwekutadza. Asi chimwe chezvinhu zvatiri kunyanya kudzidziswa naMwari mubhuku raJob ndezvekuti nyika ino iri so complex. Ivo Mwari wacho, he is very complex muutsvene hwavo, mukunaka kwavo, mukuva Mwari wemasimba ose. Pane pavanotitendera kupfuura nepanorwadza, pane pavanotitendera kutofamba nemupata werufu, kwete nekuti vari kutipanisha, kwete nekuti tavatadzira, asi out of that situation good things will come out of it. Vadikani, marwadzo neurwere hwatinogona kuita go through hunogona kushandiswa naMwari as a way yekutipurifya, as a way yekunatsa, kubvisa kablemish kadiki diki kaya kangosara mukati meupenyu hwedu. Marwadzo edu isusu anogona kuuya not just for us, but mainly for the people who are around us. Mwari vanogona kutoshandisa urwere ihwohwo to win his children back to him. Vanogona kushandisa urwere hwari kuita go through kudzidzisa vana vavo about who he is. Shoko raMwari ratidzidzisa kuti patinoona vanobudirira muupenyu vaya, hazvireve kuti zviri directly proportional. Hazvireve kuti good people will always prosper, bad people will always suffer. Haasiriwo mashandiro anoita Mwari. We all go through tests. Kunaka kwedu, kururama kwedu hazvibva zvati gedye gedye kubva zvashandiswa sechikero chekuti uyu mupfumi ane zvose zvakanaka pasi pano, zviri kureva kuti ndiye akararama. Mwari havashande vachidaro. Chekupedzesera, nhasi ndinoda ngopedza nenguva dzangu dzakanaka. Chekupedzesera chatiri kudzidziswa naMwari kuti Mwari vakakodzera kuti tivimbe mavari. He is worthy of our trust even when life does not make sense. He is worthy of our trust even tichirwara, even tichirwadziwa, even panguva yekushaya. Kuvimba kwedu muna Mwari, tazviratidzwa naJob, kuvimba kwedu kuna Mwari hakufanire kuva directly proportional kumakomborero omaropafadzo atiri kupiwa naMwari. Kuvimba kwedu kuna Mwari should be based on who he is, kuti ivo Mwari vacho ndiani. Kuvimba kwedu kuna Mwari kunofanira kuramba kwakasimba munguva dzekuwana, munguva dzekushaya, tawana mhinduro, tisina kuwana mhinduro, tawana kupindurwa pamibvunzo yatapa kuna Mwari nepatisina kupindurwa. Jobho akabvunza mibvunzo yakawanda. Chishuviro chake chaida kunzwisisa kuti, "Mwari, muri kuitirei kuti ndipfuure nepanorwadza kudai ini ndisina kukutadzirai? I don't deserve kutambudzika kwakadai." Asi Mwari pavanouya vachimupindura, havasvike vachimuudza kuti, "No, ndazvitendera nezvakati." Vanosvika vachimuratidza who he is, kuti, "Ini ndiri Mwari, ndiri Mwari who is mighty, ndini Mwari wemasimba ose. Njere dzangu, mashandiro angu, mabasa angu, even zvese zvandiri kumaneja on a day to day basis zvakakura ende zvakawanda kudarika zvinokwaniswa kubatika nepfungwa dzako, Job." Vakamuratidza kuti, "Job, uri mwana mudiki diki, haukwanisi kumbozvinzwisisa zvose, haukwanisi kumbozviunderstanda, asi in it all I am there with you. Ndiri kutokuona, ndiri kutonzwa zvese. I am still in charge. Musango mese muri kuitika zvese, mumvura, everything, nyika yese, I'm still God who is in charge. Ndiri kutokuona, handina kutombokurasa, asi you don't need to understand everything. Unofanira kungovimba mandiri chete. Panguva yakafanira unobuda panorwadza ipapo." Shoko raMwari rinonakidza, vadikani. Ini mukanditendera kutaura, ndinogona kusvika mangwana ndirimo chete, ndichingoita manyukunyuku, ndichifara ndiri pamberi paMwari. Asi chishuviro changu nhasi Ndechekuti tikwanise kuwana nguva yekuti tipakurirane kune vatanga kuverenga Bhaibheri. Ndoda kuziva kuti zviri kufamba zvakanaka here, pane vane mubvunzo, pane vanoda kusheya zviri kuvashandira, pane vanodawo kusheya what they learned kubva mubhuku raJob or even mubhuku raGenesis ratanga tiri kufamba naro. Saka panguva ino ndichangoita a very short prayer, ndobva ndadzosa nguva kuvakuru vechigaro so that vanotiopenera line redu kuti titsinhire izwi ranhasi or kuti tisheye our journey so far kubva patatanga kuverenga Bible in a chronological order. Mwari wekudenga atibatsire. Tinamate. Baba, tinokutendai nekuva pakati pedu muzuva ranhasi. Mazviita enyu, Jehovha, neshoko iroro ramaburutsa mukati meupenyu hwedu. Chishuviro chedu, Tenzi, ndechekuti shoko irori, Baba, riwire paivhu rakaorera. Mabasa edu, matauriro, mafambiro edu aratidze kuti taakuenda tichikuzivai nekukunzwisisai with each and every passing day. Baba, we want to be friends with you, sezvakanga zviri kutaura Jobhu. Jobhu anotaura kuti he misses the nearness of God panguva dzake dzekurwadziwa, zvichireva kuti akanga ainawo ukama hwekuti ainzwa kuti Mwari is near to him. Oh Lord, how we wish to be near to you. Baba, tibatsirei parwendo rwatatanga kufamba. Toda kufamba nemi, Baba, kubva kuna Genesis kunosvika kuna Zvirevo. Tikunzwisisei, Baba, even up to the last chapter, even tikunzwisei, Baba, kusvika pane the last chapter yaRevelations pataiverenga. Fambai nesu, Baba. Vhurai meso edu, vhurai nzeve dzedu, tikunzwei, tikuonei, tikunzwisisei. Mazviita enyu, Tenzi. Tanamata nokutenda kuburikidza nezita remwanakomana wenyu Jesu Kristu. Amen and amen. Amen, amen. Ah, tinotenda Pastor Josi nebasa guru ramuri kuita rekutidzidzisa. Ndinoimba kuti tese tiri kuzvinzwira sekutaurwa kwazviri kuitwa zvechidzidzo chemuna kuna Mavambo, tiri muna Jobhu. Saka inoyi yanguva yekusheya, yekuti kana paine vanoda kutaura zvavakadzidza nezvavari kunzwa, vatibatsirewo tinzwanane. Amen. Ehe. Amen. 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 Ah, Pastor Josi, ndoda kutenda. Yeah. Good. Mwari vakatendeka. Munoziva, tsamba yaJobhu takamboiverenga, asi zvandanzwa nhasi zvichitsanangudzwa mukati mazviri pamusoro pekuropafadzwa kwaJobhu nemadzosererwo akazoitwa nezvinhu zvakanga zvamboparara, kunyanya pevana apa, a maenda deeper, maita deeper neshoko. Mufunge kuti vana vaJobhu ivavo taivi vakanga vakanzi vakafa, vanga vasina kutofa, asi akatozopafadzwa nevamwe pamusoro. Mwari ngavatibetsere, vadikani. Tiri kudzidza zvakawanda. Dai Mwari varamba vachikugonesai. Uye zvekare mataura mukatsinhira, mukati Mwari ndiMwari, nyange dai tikapinda nomumazvomoto, panorwadza pakadii, ndiMwari, havatisiye. Hanzi mamwe matambudziko anototipinza kuti Mwari vatiratidze ukuru hwavo uye tizogona kuzoropafadzwa zvekare. Ndikanzwa kusumudzirwa zvizhinji pamusoro perelationship. Mandiregererawo, ndiri pane noise zvangu. Ndikazokurudzirwa pamusoro perelationship yakanga iripo, pamusoro peyekuti Mwari vanodzodzorudza relationship. Vadikani vakawanda, mufunge, tose tinoziva rungano rwaJobhu kuti neshamwari kudzima kusvika pamukadzi wako, his better half, mukadzi akasvika pakutaura kuti wadei wakesa Mwari wafa zvako. Asi Mwari vanodzoreredza relationship yekuti Jobho akazovaregerera, akatonzi iwe chitowanyengeterera kuti wakumbirirwe waregererwe naJehovha. Mwari ndiye akatozoita kuti vaone maropafadzo vanhu ivavo. Mwari vanoshamisa, vadikani. Mwari dai vatigonesawo. Tiri kufamba naro shoko chokwadi. Muri kutoti nhongera nhongera tumwe tumanagezi zvavatingazive. Unoziva, inoita sekunge nyaya yekuti dai maramba muchingoendera mberi. Ini ndakomborerwawo. Regai ndisiyirewo pano, chipa vamwe, ndichiti ameni. Ah, mazviita, maitakadzeyo. Chokwadi tiri kudzidza haa zvakanyanya, zvokuti isu pamwe tongoti tikangoverenga pa ndo vachati handizvozvo zvakaitika, asi matsananguriro avari kuita akanaka, ari kutidzidzisa zvikuru. Pane vamwewo here? Ngatienderei mberi. Amen. Amen. Ndandidonzwawo kuti kune kwavanowanikwa here, Pastor Josi, kana tichida more education on what she's teaching? Ndiri kuedza kufunga kuti ndopindura sei. Amen. Ndinogona kukupai nhamba dzangu, I guess. Kana muine peni munogona kunyora. Ndiri ready. Okay. 513 301 4062. Ndichaidzokorodza. 513 301 4062. Mazvita. Thank you. Haleluya. Mazvita nephone number. Ngatienderei mberi. Amen. Amen. Ndinokukwazisai mose shamwari dzerwendo. Ndina Ikari Mupfumbi kuBoston. Ndinoda kutenda Pastor Josie neshoko nekunzwisisa kudzidzisa kwamunoita mufunge. Zviri kutikomborera, zvinotikudza mweya, especially kutiencourage kuti tinge tichiverenga Bhaibheri. Ininiwo zvangu ndenge ndati pfureni ndaakumberi. Mazuva ano ndiri kuverenga Samuel. Mati titaure pamusoro pezvetiri kuverenga muBhaibheri. Inini Samuel 2 ibhuku riri kundirwadza kuverenga nekuti muri kudeurwa ropa, mune kurwisana, mune masibling rival. Zviri kubva zvangondipa reflection yezviri kungoitika kuti this, it's a repetition yezvi zvakagara zvichingoitika, kurwisana ukuku kukuti vanhu vanongogara vachiurayana, vachingori zvakangogara zviripo. Saka ndiri kuti ndo upenyu here hwepanyika hwokuti vanhu tinogara takafanira kunge tichivengana, vanhu hatigoni kugarisana, kunguva kungourayana nekuurayana chete? Saka ini bhuku riri kundinetsa chaizvo kuti ndiriverenga, though I'm determined kuti ndinge ndichiripedza, but hameno kuti, but riri kundiremera chaizvo nekuti riri kubva rangondivhurikira zviri kungoitika mazuva ano. Hameno kuti, but sorry kuti ndinenge ndakukuti divertei mune pamuri kufundisa izvozvo izvo, but ibhuku raSamuel rendiri kuverenga, rendiri kuda kupedza, but riri kundiremera chaizvo. Hameno kuti, do you have anything to say about it? Oh, okay. Ndanga ndichida kupindura kuti ndiri kuedza kufunga kuti the best way for us to tackle it ndeipi. One other way is kana muine mubvunzo yakanyanya, we can connect kuseri, then I'll share what I know. But as a group tichapasvika pese. Usually tinowana more understanding kana tiine the background yekuti sei zvazosvika ipapo pekuti ropa racho riri kudeuka, Mwari vari kuzvitendererei kuti zvideuke zvichidaro, and so on. Saka usually my encouragement is kana uri paine order, uchiona kwazviri kubva, you will see the hand of God more. Asi kana muine mubvunzo iri pressing, feel free kundibata kuseri, then we can discuss. Another resource also that I was going to share with you was kuti kana muine Bible commentary, rinobatsira kunzwisisa, but kana musina, I can reference, ndinogona kukutsvagirai akakunakirai anogona kukubatsirai kuti munzwisise. And in addition to that, praying. This call is no Praying longer being chaiyo recorded. Is what usually helps. Dzimwe dzenguva ukaverenga shoko unonzwa mwoyo wako uchirwadza, asi ukaramba uchinamata, Mwari vanozokupa revelation yawanga usina kuwana kuti unzwisise kuti sei zviri kudaro. I hope Mazvita. zvabatsira. Yes, amen. Aiwa, mazvita. Zvinobvira here kuti iyo maBible commentary acho mumbouya neamunofunga kuti anotibatsira? Nekuti Okay, akawanda, so akawandawo zvakare iyo maBible commentary acho. Okay, sounds good. Saka pandinodzoka next week, tinotora a few minutes to go through my Bible commentary, ndichitsanangura andinorecommenda and why. Mazvita here. Then the other things, then the other things tatakamenshena in the first lesson yatakaita was kuti kana uchiverenga Bhaibheri, kazhinji hauunderstande everything pekutanga. And kana tiri kuva vanhu vari honest, kutaura chokwadi, we will never understand all of it until we die. Asi every day that we read, that we soak ourselves in the blood of in the word of God, the more we get to understand him. Saka some of the things that we can do is, paunoverenga paya uine mibvunzo, nyora pasi mibvunzo yacho on that chapter yauri kuverenga. Kune maBibles anonzi majournal Bible, ane space kuleft nekuright, mamwe ane peji riri blank. Unonyora mibvunzo yauinayo, then unokwanisa kupfuurira uchienda mberi. Kumberi kazhinji unozonosangana nemaanswers aya. Saka musi waunozodzokera paya, wakuona kuti, "Oh, okay, ndosaka zvaidai." Dzimwe, inini ndinofarira kushandisa masticky notes. I don't usually use majournal Bibles. Saka masticky notes angu ndinobva ndanyora kuti bhuku racho nevhesi, right, nechapter yacho. Ndobva ndanyora mubvunzo wandaita, ndowisa ipapo. Pandinodzoka next time ndakuverenga, ndonoti ndakutogona kupindura mubvunzo uyu nhai. So most of the time, write your questions, meditate on it, do your research also. Mamwe maanswers tinozoawana as we proceed. I don't know kana paine vamwe vanoda kuwedzera also. Ngatisunungukei. Hazvireve kuti ndini ndega ndiri kuverenga Bhaibheri. Pakati pedu pane vafundisi, zvichida vanotorinzwisisa kudarika inini. So ngatisunungukei kusheya, tichibatsirana. Chandisiri kuda, vadikani, kuti tive vaKristu vanouya muchechi faithfully, tichisevha Mwari faithfully, tichitaitha, tichiisa offering yedu, tichiita all those things, asi tisingatomborinzwisise Bhaibheri racho. Ndo zvandiri kuti, ndo chishuviro changu ichocho, kuti tinoda kubvisa kusanzwisisa ikoko. We want to be vana vaMwari chaivo, vanonzwisisa Mwari watinonamata, vane that strong relationship naMwari wacho, vasingati kana tabata Bhaibheri tonzwa hope, kana tabata Bhaibheri toita confused, kana tariverenga kudai totoza kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. We want to have that intimate relationship naMwari. Tonamata Mwari watinoziva isusu personally. Amen. Muripo here, vana mama? Isusu tiripo. Okay. Sorry, ndangutaura ndiri pamute nai. Sorry, sorry. Oh, okay. Aiwa, ndandi kuti inini, Pastor Jose, zvamuri kutaura zvakanaka chaizvo, zvekuti tiverenge Bhaibheri tichirinzwisisa. Ndosaka takatenga maiwo macommentary Bible iwaya, kugara naro uchiverenga. Asi nzwisiso yavo kutaura imi pamuchidzidzisa apa, tichiiona yakakosha zvakanyanya. Saka tiri kufara nezvamuri kuita. Titokumbira Mwari kuti atibatsire tigonewo kunzwisisa, kufamba nemi tichinzwisisa zviri kutaurwa neBhaibheri. Amen. Tinotenda. Amen. Amen. Pindai henyu. Makadii? Mutaure. Majirapa. Pindai henyu. Makadii, Pastor Josi? Takanzwa kuti hamusi zvakanaka. Aw, ndinotenda, mudikani. Nhasi ndiri nani zvekuti vana, we are trusting in the Lord kuti vanopora manje manje. Ah, tinotenda Mwari. Takazvinzwa paprayer line nezuro, saka tichinzwa Mwari. Inini handisi kuziva hengu kuti nyaya iri kubva kupi ichienda kupi, because ndatotangawo kupinda nhasi. Handitokunzwawo izvozvi, but tinoda ngokutendai nekudzidzisa kwamuri kuita. Ndanzwa mama vangu vataura nezvebhuku raSamuel. Ndori pandiriwo inini, ndiri kuverenga bhuku raSamuel. Wonderful. And ndiri kutotionawo kutadza kunoita vanhu. Vanhu tine mwoyo yakaipa, dzimwe dzenguva yakanyanya kushata. Tozoona baba, tozoona kutendeka kwaMwari Baba. Ndimwari vakatendeka. And tozoona kuti kutsungirira wakamirira pana Mwari zvinorevei, and tizoonawo futi kubatirana. Nevanhu vanotya Mwari, zvese zviri muna The Book of Samuel irororo. Vanhu unogona kuita ushamwari nevanhu vasiri right, but unogona futi kuita ushamwari nevanhu vanenge vari kuside kwaMwari, zvinogona kukubatsira. But ndada kuti ndingotaura something chamataura nenyaya yekwaJob. Mandifungisa mumwe murume tiri kuHarare. Murume iyeye akanga achitry kuita business, so it took him a long time kuti azokwanisa kuva successful. Saka pamwe pachona akatoita murombo chaiye chaiye chaiye. And I'm not talking of Strive Masiyiwa, but vanhu vari pamwe chete, vaitofamba pamwe chete nanaStrive Masiyiwa. Saka iye murume iyeyu manje akatosvika paku vamutaura nyaya yekuti hama dzangu dzandiramba, vepedyo vangu vandisiya, chichichi. This is where I'm taking it up from, kuti murume iyeye akarambwa nevakadzi. Mukadzi waakatanga naye akamuramba, akati uri murombo, achingomuudza kuti yaiwa kani zvakuda kutoita, achimirira achiona hapana chiri kuita. Ndobva aroora mukadzi wechipiri, ndobva amuudza kuti zvinhu zvangu zvakutoda kutoti zviite, achitoona kutoti hapana situation yekutoita worse. Abva atosiyawo. Wechithree akauya, and then the last one ndiye mukadzi ari kuenjoya manje zvinezvi, because akazoita, murume waye akazoita breakthrough inoshamisa, and is among the top guys, vanhu vanotoshanda zvekutoexporta zvinhu zvavo zvavanoita izvozvo to different countries of the world, zvisina mari yeukopokopo iyi kana kuti yekunzi inofungidzirwa kuti ine chichi, no, yekutoshanda chaiyo, kutoti vanhu vanotobva kudifferent countries vachitouya kumaini kwavo ikoko vachitoona zvinhu zvacho. And this is something chakaitika kunana 2010, so it's not something new zvekuti vanhu vangafungidzwa kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvine politics. Aa, just sheer hard work nekuvhurirwa mukana naMwari, nekushinga achinamata, achisekwa, achiuya asina, aine one pair of shoes, asi kumeeting kwataienda ikoko, kwatainosangana navo, vaiuya faithful kusvikira nanhasi. I understand kuti vachiri kuenda kumeeting ikoko, vachiratidza kutendeka and kusimba nekuda nekuramba wakashingirira pana Mwari asina kufanana nevanhu. I just wanted to say that kuti manditake back to that man. Vamwe vakaramba vakatosiya, varito vachiti ana Vashti, maybe ana Esther vakapinda ezvinezvo vazere, hapana kwaasingaende, hapana zvaasingaitirwe. Mwari achitiitira zvakanaka. Amen. Amen, amen. Ndinotenda nekusheya nyaya yakadai. Ndopaunoona kuti we need to walk tichitungamirwa naMweya Mutsvene anotipa that spirit of discernment. I can imagine how the other women are feeling now, vakanga vamusiya vachiti haana mari. Pana akatombodzoka, pana akatombodzoka kuti baba, tadii kuchisimudza. Upenyu, vadikani, dai Mwari wekudenga atibatsira. There are two things that I wanted to mention. Number one, I was thinking kuti it's likely a very good idea kuti vana mama two vataura nyaya yekwaSamuel, vari kuverenga Samuel, kuti vaconnecte. I was thinking kuti zvinogona kubatsira zvisingaite as they are reading the Book of Samuel pamwe chete. Pastor Joseph, Pastor Mateus, Pastor Charity, Pastor Cha. Oh, Pastor Cha, This one, muri sei? Pastor Charity, oh, thank you. All right. Then the other lady angachitaura, vanga vachiti vari kuverenga. Kana muchiripo, ndokumbirawo zita nditry kukuconnectai. Pamwe vabuda, that's okay. But vakazvinzwa recording. Ndiri pamute. NdiMaikari Mupfumbi kuBoston. Ya, aiwa, zveshuwa zvinenge zvakanaka mufunge hapasa tikaconnecta. Hameno kuti ndinogona kukubatei, munogona kundipa, ndogona kubata namashure here? Munogona kundipa nhamba iyi, ndopota tichiiti kana ndakuverenga, na ndasvika pokuti zvorema. Ndichakupai. Nekuti Pastor Matamba nadzo ndichakupai. Oh, okay, aiwa, zvakanaka. Ndoenda kuna Pastor Makoni. Aiwa, thank you, thank you. Okay, sounds good. Then ndichangotaura padiki diki, tobva tadzosa nguva kune vatungamiri veprogram. Nguva dzedu dzakuda kushata. Pane vanga vachiti zvoni vatanga kupinda nesu nhasi, havasati vakunzwisisa kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndichaedza kuzvidimbukidza in 2 minutes. Oh wow, right, Pastor Cha. So today yanga iri week 3 yemessage yedu. Patakatanga pafirst session, ndaitaura kuti ndine mudzimai akauya kwandiri achitaura kuti haanzwisisi kuverenga Bible, ende zvakandishamisa zvisingaite, nekuti munhu akakurira muchechi upenyu hwese, munhu atokura, mukristu wekuti kana muchimuona munofunga kuti haa, hapana, hapana, kuti hapana chamunokwanisa kuona. So zvakandibata zviya zvekuti you do not find rest then. Saka I started working with her kuti ndivabatsire kunzwisisa, and that pushed me into preparing a sermon yandakauya nayo 3 weeks ago. Saka patakatanga taitaura kuti Bible kuriverenga kubva kwekutanga kunosvika kwekupedzisira unoda about 40 hours to about 53 hours kana uri standard reader. Hazvitombotore nguva yakareba. Then we went deep into detail kuti sei tichifanira kuriverenga, how do we read it, zvii zvinogona kutibatsira kuti tive consistent pakuriverenga Bible. Saka part of that discussion yatakaita was also having those groups, which was part of the reason yandanga ndiri kuti ticonnecte vari kuverenga Samuel right now, kuti zvinobatsira when you have an accountability partner or mumwe munhu anokubatsirawo kunzwisisa. So in addition to the voice of the Holy Spirit inotibatsira, there are so many tools, there are so many tips that we can leverage kuti tinzwisise shoko raMwari. Saka that's how we started. Saka takatanga kuverenga, like last week we were covering from Genesis 1 kusvika paGenesis 19 and a little bit of Job. Then nhasi tauya taakupedzisa the book of Job. Tiri kuverenga, kune vari kufambirana neni vachishandisa the same Bible, we are using the chronological Bible rinova nemaevents akaitika in the order yaakaitika. Hatisi kushandisa order yemuBible. That way zvinotipa a clearer understanding of the flow of things, nekuti Bhaibheri redu is one continuous story. I hope ndagona kuchisummarize. Back to you, vabati vechigaro. Amen. Mazita enyu nekutsanangura. Ndofunga tese tanzwa kutsanangurirwa kwataitwa. Tigotora nguva tichibatsirana naPastor Josi kuti tidzidze zvakanaka, tinzwisise. Sekupa kwavaita phone number yavo, tinovimba kuti vanhu matora phone number yavo kuti mugopota muchibatana navo. Hanzi kuti Mufundisi Makoni varipo here? Hongu, ndiripo. Ah, takuisa nguva ino kwamuri. Amen, amen. Ah, ine toda kutenda Mwari vanotipa zvinhu zvakafanira panguva yakafanira. Ndofunga Mwari vanga vari kuona vanhu tichingoverenga Bhaibheri tisinganzwisise. Vamwe vaitotaura kuti ndaverenga Bhaibheri eight times. Ukaona uchiridzokorora izvozvo, uchingoridzokorora, uchibuda pasina chawabata, zvoreva kuti hausati waridzidza maverengerwo aro. Kungoriverenga chaiko chaiko, kana kuti kamwe chete kana kaviri uchienda kunonobuda kunze, zvakatowanda chaizvo chaizvo. Chaunenge wasarirwa nacho ndozviri zvanga zviri kudzidziswa naPastor Josi, zvokuziva how to read the Bible, nekuti pamwe ukangoriverengawo senovel, ichokwadi harina zvarinozokubuditsira. Uyewo ukaona uchiverenga usina kurongeka, usina kurirongedza, usina kuriisa mumhando dzauri kuda kufamba nadzo, harina zvaunozobata. Saka toda kutendesesa Mwari kuti vatizarurira mukana iwoyo wekuti tidzidze maverengerwo aro. Izvozvi zvinotipa kuti vanhu vazhinji vagogona kuverenga Bhaibheri. Vamunoona vanozogona kudzidzisa Bhaibheri, vanogona kuzoparidza, zvinenge zvabva mukuverenga imomo, wanzwisisa shoko raMwari. Saka tiri kuda kutovavarira kuti mugore rinouya iri, kana ti iro rino chairo, tinge taane vanhu vakawandawo vanoshanda muimba yaMwari, nekuti mukristu wese anofanirwa kushanda basa raMwari, tangira nokuti unoverenga here, unotungamira here, unoparidza here, unonamata here. Ingowanikwa uine chimwe chinhuwo chaunoita, kwete kuteerera bedzi. Ukateerera gore rino, Rinouya woteerera futi, rinouya paseri uriteerera futi. Ah, hapana chiri kunyatsobuda ipapa, nekuti unofanirwa kuita zvataurwa neshoko rakati endai naizvozvo munoparidza. Nekuti kana usati wakugona kugoveranawo nemumwe zvawanzwa, zvichireva kuti hapana zvawati, hamuna chinhu chauri kuwana kubva pane zvauri kuverenga. Nekuti kana chirimo chinokuita kuti utaurire mumwe, ugogona kugoveranawo mune mumwe. Saka iwe, ndakutendai, ndakutendesesa zvakanyanya, Pastor Josi. Mwari ngavakuropafadzei mazuva ranhasi. Haa, matiitira zvinogara zvakadaro. Ini ndanzwa kukomborerwa, ndotenda zvikuru. Manga musiri kunzwa zvakanaka svondo iro rese, vakatombondiudza kuti aiwa, chitsvagai mumwe munhu anondibatira, nekuti handifungi kuti ndombogona kuparidza. Ndikati aiwa, no, it's okay, musazvimanikidze kana musiri kunzwa zvakanaka. We just wish you well, nekuti nguva ino vazhinji vanhu vangori neflu. Asi ndobva vazotexta, mufunge rudo rwebasa raMwari, vakabva vati, aiwa, nhasi ndinenge ndamuka ndiri nani, nyange vana zvavo zvavasiri kunzwa zvakanaka, regai ndiite." Vangani vedu vakadaro? Ngadai vatoti, "Haa, zvandakanziregai, aiwa, mheno ikoko." Asi vanga vari kunzwa mavari kuti ndine zvandofanirwa kuita. Izvozvo zvinotorapa, mufunge. Munotoona vakatopora, kwete kuporeswa izvozvo zvega, kutokomborerwa chaiko. Mwari ukangoshanda basa ravo, havamborega kukomborera. Izvozvo ndozvandonyatsoziva izvozvo. Saka toda kungotenda Mwari nekurapai, Pastor Jose. Tikutendai zvekare neruzivo rwakaiswa mamuri kuti mugone kutodzidzisa Bhaibheri, nekuti ukaona wakutoridzidza, wakuridzidzisa, watoridzidza, ukarinzwa, ukarinzwisisa. Saka kana wakugona kudzidzisawo vamwe, chipo chinobva kuna Mwari, nekuti vakatonyorwa kunzi some are teachers in five fold ministry. Maticha vebhaibheri ndo basa guru guru, nekuti hapana munhu anopfuura asina kupfuura nemuna ticha. Nyange huri upenyu hwedu hwekunze, hapana akambobudirira muupenyu hwake asina kupfuura nepana ticha. Saka aiwa, tinotenda Mwari. Regai ndinamate ndigosvika pakuvhara. Ndisati ndatinamata, regai nditendesese vati vati vabvunza mibvunzo. Yabatsira chose. Vamwe tisina kuifunga, asi imi mapiwawo kuti mufunge, mubvunze mibvunzo iyoyo, nyange nekutsinira, kungowedzerera pane zvatadzidziswa. Ukaona wakugona kuzvitaurira mumwe, zvireva kuti wanzwisisa, nekuti vamwe vanozotadza kutsinira shoko nekuti haana kunyatsonzwa. Saka anozonga akutya kukanganisa kuti, "Ah, handambonyatsonzwa zvakanaka, saka handingatsiniri, handingataurire mumwe." Saka tautenda Mwari nemi, totenda nebasa guru ranga riripo masikati ano. Pastor Jose, muchiripo? Wangu, ndiripo. Kubvire muchinamatirewo, muchinamatirewo tivhare. Amen. Amen. Tinamati. Amen. Thank you, thank you. Baba, tinokutendai nemumwe nemumwe akwanisa kuuya pano muzuva ranhasi kuzogara patsoka dzenyu achinzwa izwi renyu. Tinokutendai, Baba, nebasa guru ramuri kubata mukati meupenyu hwedu. Chishuviro chedu, Tenzi, kuti iro shoko ramadyara mukati meupenyu hwedu muzuva ranhasi rigare nesu nekusingaperi. May the wisdom that we will continue learning, Baba, from your word pass on to our children and our children's children. Chiedza chenyu, Baba, ngachivhenekerwe mukati meupenyu hwedu. Baba, tainamatira your wisdom, your help and your guidance apo tichange tiri kurava shoko renyu mugore rino ra2026. May you give us the confidence to share with others zvatinenge tadzidza. Tinoramba takatarisa kwamuri, Ishe, mubatsiri wedu, mudzidzisi wedu, mununuri wedu. We thank you all, Father God, for being our healer. Vazhinji vanga vasiri kunzwa zvakanaka, nesu we are still on our path to recovery, asi we continue praising you and worship you, nekuti muri Mwari vanotirapa kubva marwadzo ose, muri Mwari vanotirapa pamweya, muri Mwari vanotirapa mumwoyo nemaronda ose atinogona kunge tiinawo. Baba, taakuparadzana kubva paprayer line pano. Tinonamatira kuti Mweya Mutsvene arambe angori nesu, atitungamire pane zvese zvatichaita. Tinonamata Baba kuburikidza nemuzita remwanakomana wenyu Jesu Kristu tichiti amen. Ngatigashire hedu ngoni. Nyasha dzaIshe wedu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene ngazvive nesu nhasi zvikogara nesu nokusingaperi-peri. Tanamata nokutenda. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu ndinoti amen. Shalom, shalom. You have a Amen. blessed day vadikani. Haleluya, mazita henyu Pastor Josi, Mufundisi Makoni, tese tanga tiri pano tanzwa kudzidziswa kunokosha kwazvo. Tinotenda zvikuru. Mwari varamba vachikuporesai Pastor Josi. Ah, Mazvita. Tese tanzwa shoko, Mwari atikomborere tigonzwisisa zvakapfuura pane zvataiziva zvese. Handizoti Mufundisi Makoni muchine zvekutaura here? Matotoendawo. Kwete, thank you, thank you Mama Chidakwa, thank you nekutiverengera Bhaibheri, thank you nekutipa zviziviso, thank you nekupanotangisa kuvhura imba yedu, kereke yedu, thank you nekutiimbira. Mwari vakukomborerei Mai Chidakwa nevamwe vose. Ah, tinotenda. Mazvita nevanga varipo. Amen. Mazvita, mazvita, totenda Mwari zvikuru vatichengete tese iyo munguva ino yatiri kusangana nayo yakaomarara zvakadai. Mukati menyika munoziva kuomarara kwamakaita, asi tinovimba naMwari. Mwari atichengete tese, muswere zvakanaka. Bye bye. Bye. Bye bye.